Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, malikes zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe andinonoke kumhanya nezvinhu zviri kuchireredza munyika yeZimbabwe zviri kupisa munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu vaiti prophet weuta Magaya vapera. Prophet weuta Magaya harichaonekwe mavideos avo havachapise, havachatrende, zvichireva kuti havachatrende mastreets esocial media. Zvisinei, pane video, iro video rashoka nyika yese yeZimbabwe after Prophet weuta Magaya vabvunza mukadzi wanga vachibvunza kuti iwewe uri kufambisa mbiri yekuti ndiri kudanana newe. Ine mukadzi iye abva ataura kuti zvechokwadi Prophet, ndinodanana nemi, inde ndine namba dzenyu mufoni mangu. Ndokumbira mutazva munofunga mucomment section after wapedza kuona video iroro. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tenge tichiitira kuti muwane manews updates yakati wandei pasame video. Saka ndatimbonei this video ndinodzoka ndichitsudzura nyaya yeumwe murume yandinayo. Let's this video. Awuripa. Magadiyenyu. Magadiko. Taurise magadiyenyu. Magadiko. Ndinofara ukadi umba kwenyu. Umba kuri right. Munoudza vanhu kuti ndiri murume wenyu kaini. Prophet ndokumbirawo kutaurawo chokwadi. Prophet mune namba dzangu. Tinotaura nyaya. Motaura nani? Ndinotaura neni. Neni. There's nothing which is hard as a ministry. I want you to see what I face every day in ministry. This is what I face every day in ministry. So, imimi makatoseta marriage date again. Prophet nditori nelist yatakataura tiri vaviri tikatonyora pano. All right. Magato posta pa Facebook and Prophet ini ndakaposta pa Facebook. Magati Saka satellite vakauya kumba I think vakazviona ndikavaudza kuti ichokwadi. Ndavaudza kuti ichokwadi ndikati aiwa imimi taurai na prophet because haisi nyaya yangu na prophet. Prophet mukafonerwa na satellite leader wedu ndikati aiwa Prophet kana vachiita hazvisi zvechokwadi ndakudelete zvinhu zvavo zvese. So imimi prophet mukadayira satellite leader wedu kuti haisi nyaya asi ngavauye kuno kuchechi
na umanovhala saka ndauya naamai ava kuti tinzwe chokwadi kuti profeti mamuchindivhara here kana kuti All right. Imimi magambo sanga neni 1 3 test 3 2 just. Kanti ngotela pa phone pamukutara. Prophet tine number dzenyu 0780247537. Ndo number dzangu idzi. Ndo dzandutaura nazo kwamuri nedzimwe dzinopera na 535. Ndo number dzangu. Ndidzo dziri 2. Ende ndinotombokusenderai futi muiri wangu. Next update ivideo murume uyu akabata mwana ane 6 years chibharu vadikani mweyetsvina kana yakubata inokutuma kuti uite zvinhu zvese. So iye mutauro ungaita nyaya yake anga achiti padakatongwa zvakanzi pamwe unobata chibharu ndo mutauro waita hanzi haisi rape case pamwe wabata maprivate parts emwana saka ndiri kukupa 12 years mujeri. Apihwa 12 years mujeri akabvisirwa 4 years pa 12 years ipapo akabva asarirwa ne8 years. Ndira kuti ari kupikira makore 8 years mujeri. Kadika ndokumbototaura zvonofuka mucomment section kuti murume uyu anodeserva makore mangani mujeri. Akapihwa mashoma here kana kuti akawandisa. Ainge ane mhosva here muonero uchaita video kana kuti ainge asina mhosva. Anofanira kugara mujeri mune vamwe vanhu here kana kuti kwake ega kunoenderana nesituation yaari. That we need this video. Nyakero ndipinde musungwa inyaya yerepu. Ndakasungwa nyaya yacho yakatikira utafari. Hanzi ndarepa mwana ane 6 years. Mamuri mugore ra 2022. Ndakatanga kuenda kukoti 2015. Ndopa ndatanga kuenda kukoti. Ndichizokonvictwa 2021. Ndichibva ndapuwa 12 years. Ndabvisirwa 4 na ndana 8 years. Alright, pamba pataigara anga ari masingle house ekanzuru kuti mwana ngazigara mu-A umwe achigara mu-B. Ndo mamiriro anga akaita pamba pataigara. Imwe family yaigara mu-B isu tichigara mu-A. Ndo mamiriro anga akaita pamba pataigara. Ine ndaigara ne2 masisters angu na mudhara wangu na mainini. Vaigara mu-B. Vaigara mamwe na mudhara wemo nemukadzi wake nevana vake 5 asi 2 vacho vakazororwa. 1 wacho uyu anga ari mwana wemukadzi wechi6 vamagariro ataita mamuri muna 2015 mwedzi wangu andinatsorememba ndakasvika pamba ndabva ndadedzwa ndichinzi pane nyaya yaitika panapa kwakuri kune chekumanheru ndichibva kwandaibva nditori neshamwari yangu ndandasvika chinzi pane nyaya yaitika zviri kunzi wabata mwana chibharu. Saka nyaya yakaramba ichimbotaurika yabva yazopedzisira yaenda mumaoko memapurisa. Yaenda mumaoko memapurisa kudaro ndakazotanga kuenda kukoti ndofunga papfuura about 1 week or 2 nyaya yemushomo mangu yaziswa mapurisa. Ndopa ndakatanga kuenda kukoti. Kukoti yakazotitorera about 7 or 8 years ndisati ndatonga. Swa yangu paakazondikonvicta akanditi andibata nemhosva but yaiti hanzi sezvo taona kuti haisi rape pamwe unogona kunge wakabata mapatsi emwana saka we are going to convict you. Handianzoziva ngo chimwe chirungu chaakataura ipapo chakandivhiringa dzamara andiconvict. Apo 12 years nauda kwakuti nandiri first offender ndakabva ndabvisirwa 4 years dzadzaiswa aside
ndabva ndasara ndine 8 years effective. Pakutanga zvakambonditi remerei ndichisvika pajeri panapa nekuda kuona magariro acho pajeri pandakazongopedzisira ndangozvitambira kuti ndo zvabuda musarudzi. Matambudziko akawanda zvafanana just kungofamba nguva free ngoti ndoda kumbobvawo pazuva ndimboendawo pamumvuri ndiri muno mandizvikwanisi ndakazvimirira pachangu. I need someone anoachindibatsira kuti mera ndikubvisa ndikuisa apa of which muno hazviwanzoitika noto vazungu vamwe vanenge vane mabasa avo vanenge vachifanaita kuita. Ndenda kutoita sort of kunetsa munhu nekuti ndiendeso kutoileti ndachamwa ndakuda kugeza ndakuda kuita